NAMAI nasi tunoitwa kanyama kani pa social media. NAMAI kochiko ndiani kwakakufurirai kuti muimbe NAMAI kochiko hakuzi kwenyu kukani naima madezi. NAMAI tiri kukurwirai wani pa social media isu vana vatuku. Tiri kuedza nepatinogona chero vari kutiita zvavo kanyama asi tiri kumira nemi mamadezi. Ko ndiani akauya kunotona kati imbai mai NAMAI nasi toitwa kanyama hakuzi kwenyuku mai. Muri kutaura mai we munoziva zvamunoita kuhisiri kuchechi kwenyu paipai kana makuita china chemadzimai tozvamuri kuita muvidhio kutaura zvenyu mama. Veduwe kani ko ndiani ko akaenda kunoto ndiwikinero ndiani ko ndijapresa ndiani ko akaenda kunotona kanofurina mai. Vana seruma wamusaite mapitse nawo mai. Imi makatopedza penyu samai. Vana vaye makavaendesa kuchikoro ndokugona kwamakaita. Zvimwe zvese zvavari kuita zvepaso imi tarisai chete. Isu tokurwirai isusu pasocial media. NAMAI imimi kwenyu mukaenda kana kumainterview paya munogona kutaura fani pamunenge muri kumainterview, kana kutomboita kana podcast chaiyo mai, kana kutoita kana talk show munogona kutaura. Hapana kana melody hapindirane nemi pakutaura, asi kuimba mai aiwa Mwari ana kukupai chipo ichocho mai. Ndiani akaenda kunotona. Munoziva vanhu vanenge vachida kuti musekwe mai. Ipapa imi muri kusekwa imi ndiri kusekwa. Kwinu yaone ndiono wasapota mai weka NAMAI Oriva mtukudzi mukaone iwe